So I will record this because I can't get through kuna Mugwagwa. So that Mugwagwa can be able to have this, or the other chairpersons and actors and those that participated in the elections, both at the level of provincial elections. Because I'm suddenly informed that there were my seats, my positions in that in our province, and I'm now at a loss to understand what is look. So history is being changed by who? And from which direction? Because this is the Central Committee at Satamboita meeting, at a change my mirror. At Nakuchinja foot is a basket to the say, but if I come to the Zimba district as a whole, I'm finding that we East Naifoned one MP or Angari DCC member, if he's not a provincial member now, MP will watch out. No, that's when you must this and that. Confusion is just too much. I now need a complete report. Yet no one Zimba. Whether you know what kuna Yvonne or you know what province, but to that report to you. Because you need to opposition what exactly really happened. So to that report Zimba South. The go on report Zimba East. I've been talking to the MP without really getting to the facts and details. So I would like Iwewe Utepasi, Mugwagwa, who is my coordinator, and members who participated in the election to tell me my results from each place kwakawiniwa. And zvapera izvozvo tochitaura kuti ko provincial positions anenge anga akuchinjwa panga pakuita lots of manipulation of results. Yesterday I saw some postings that appear as if results ainowanikwa ku-base station akazorosiyana aku-office, which means ari kuzosubmitwa for confirmation kuportibro zvakatosiyana completely. Saka inini I want fairness in terms of why are we losing in my constituents? Why am I suddenly losing a member or members? Constituents? Why is that? Who is directing that? In way the paperwork, shikira pakuti zvafamba sei kuti kune kumwe kuwiniwa kumwe mumwe munhu anotonotora results acho ega ikoko unodzoka akatakura achinasiya paoffice. All this manipulation, I want a report so that when we argue about izvo zvanga zvisiri fair toona kuti pameasures atorwa aitwe izvo zvitara. Tikunzwana nere kuti pasi ndikuzvinzwa chef kana nesuka tisakamaona tandiri waridi kuti kana takutorwa zvigaro zvingazvautika kana makatarisa ndaibvunza vamwe vari mamadhivini mamwe maconstituency mamwe zvingazvautika yatosara isina zvigaro zvakawanda zvekuprovinsi. Saka pakanaka stereki kuti ndo patiri kutangira ipapo. But I can assure you that I did not inini the last 2 days, last day when I was phoning kuti paendeswe vanhu vanovhotesa kubhanget nekumakwadzi, and I then unfortunately happened to speak with people who were already kana kuti vanga vaita sei vanhu ava kana kuti vaita sei, and it was a gang of people very heavily manipulated and so forth. Saka results dzese dzekuti uri kudhira nevanhu ka vasingadi kutaura na-MP, because handisina kumbobvira ndakataura nemunhu musi wokupedzisira ndaipusha kuti zvinhu zviitwe, handiti ndizvo, because zvinhu zvanga zvisina kana kutombo ndindaka ndine transport yandanda haya yaitakura vanhu vaenda kuna natrironi kupi everything nechikafu zvese. But I am saying that the ultimate result of what I'm hearing, there was so much people in control of everything, and the results are now showing. And I can assure you something. Because when you then have got my results are manipulated, and you start twisting and changing how the party should look in my constituents, I'm sure you will not get away with it. So I am asking for results. Zakaitika mu district Zimba. I'm a central committee member. I need to know what happened in East, West, South, and North. I need to know how these numbers, somewhere, more than what is required from a district. And so forth. So people who are aware, who know what happened, can help us. Because come this week sometime, you confirm I don't want that. And I don't want to raise my voice after. Kananda kupewa chance yekuti taurai ndizive ndiekte
ndipe information. Regaindizame because nezuro ndakatombobatana namugwagwa wacho nditaura naye tatitonga titoti nhasi tokubata nebhito yatokuona tatobokatata. Mukauya kuzondiona musina information takunyaya vanhu. Mukauya kuzondiona mune information. You see, a person who is confronted with information or people who are asked to adjust the information adjust better than those. Inini kuita meeting nemi iko zvinapana munhu wandandambosangana ndaingofonerwa tazwa kunzi mazo inini handina time yekuswera ndichifonera ndichita ma-actions asina nebasa nepati. But when I get involved, I can stand by what I've done. So I'm asking kuti izvochi akabirwa akawina vese vanoziva information chaiyo chaiyo. Vakabirira vanofanira kuzviziva kuti aiwa usadaro ndandiwaona usadaro. Some of us tine mbonje dzekurwa tiri mufight tichiruza tichihwina tichiita so panapa hapana kusvikwa neshortcut. Saka all I'm saying is that kumanipuleterwa situation pamusana pekuti vamwe vaishandisa kwaibudiswa zvinhu zvinodyiwa nezvino mari kwaibudiswa zvese ikokoko. Saka it can't be something I can sit back and relax. Ndakambopa warning yekuti munhu usavhote nokuti kwawananga wakunangidzwa nemari. Ndakambozvitaura. So I'm saying kuti zvoyasvika nguva yekuti tichiona kuti hazvisiri zvere zvakaitika. Yeah, I'm going to send this to our Zimba South group and then we take it from there. All right, Chef. Okay, thank you. Tazanganiswa SlyMedia TV. Tazanganiswa SlyMedia TV. Vanhu vanofunduka. Tazanganiswa SlyMedia TV. Vachivunduka. Tiripo pati ting. Tazanganiswa SlyMedia TV.